Bad we are bad. How do we are mad? Yes, for the top class. Asile ipapo bajaona kuti takaloda mabazuka nakapupi atikwate museve kana kuti puti tovasiya vari mandire nemaputi muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zati temwe namatendeke muta takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zati temwe namatendeke ndiri king unge King Kong ngoma dzangu dziri kupisa ku Hong Kong vanakirwa ndisiwe Hong Kong ndiri kudiwa selebore Billabong ndiri deadly kuitonge corona inzwa mabasa kuda muforoma mudhava udzindodyisa maifama zvedu ndezvamwari muda takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zvachitemwe namazendeke muda takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zvachitemwe namazendeke ita tiende tarongedza mukwende pakudiwa vakashinga kwete kuti mukwende kubva kumasvingo kubata ingirende lichipiga etatoni bini judgmende hatimire ipapo vachaona kuti takaloda mabhazuka nakapupi hatikwate museve kana kuti puti tovasiya vari mandire semaputi muda takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zvachitemwe namazendeke muda takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zvachitemwe namazendeke ndiri king unge King Kong ngoma dzangu dziri kupisa ku Hong Kong vanakirwa ndisiwe Hong Kong ndiri kudiwa selebore Billabong ndiri deadly kuitonge corona inzwa mabasa kuda muforoma mudhava udzindodyisa mainfama zvedu ndezvamwari muda takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zvachitemwe namazendeke muda takura mukwende yatokwana nguva tiende nemaradza chitunza mukwende tiri kupisa zvachitemwe namazendeke takura mukwende nguva tiende chitunza mukwende zvachitemwe namazendeke takura mukwende nguva tiende chitunza mukwende zvachitemwe namazendeke. Bad we are bad. Bingo Production. How do we are mad? I am Tiro. Yes, for the top class. Which one? But Bingo.